Nokudaro pazuva ranhasi chambutidzokera kumashure kakurangarira iye kajaya guru kaShem Masangudza wakatiya musi wa13 July 2002 anga ane 2 years mushure mekunge abayeka mugore ra1969 zvisina yazvo karega isisu katimbobata ka nhoroondo yake panapa kaShem Masangudza timbonzwa kuti ko wanga akamira sei uyezve wakabva kupi zvakazofamba sei kuzozimaraka pazuva rake rekupedzisira. Kawaida inindi sipo chinyarara sigende tichagara tose kutambura kwose kawaida inindi sipo chinyarara sigende tichagara tose kumanya kwawaita uchitsvaga mari chinyarara sigende tichagara tose kumanya kwawaita uchitsvaga mari chinyarara sigende tichagara tose takababamba vanasogona sipero baba chinyarara sigende tichagara tose takababamba vanasogona sipero baba chinyarara sigende tichagara tose mafarano ya mushure medambudziko tiya chinyarara sigende tichagara tose
mafarano ya mushure medambudziko tiya chinyarara sigende tichagara chose. Kambo kanonziko Skende kakakurumbira kuFarai Brothers aitungamira nekunyora kambo kaka ndiye ainziye Kashem Masangudza mushakabvu watiri kurangara pazora nasira 1969 January 17 ndo musi wakazvarwa ine gore zvese pakazvarwa kaeka Shem Masangudza kwamungari uko akupfungwe kwamurehwa mbama vakazvarwa vari vatanhatu. Baba zvavo vaiveka nemadzimai maviri. Nokudaro Kashemu aibvawo kuimba huru. Baba vainzi Nicholas Masangudza vaimbenge vari bus conductor kwaMutsvanzwa uko. Vakazorita vakagara kumusha. Amai ndo vainzi NRS Kaundikiza. Vaibva zvakare kwaChiunye kwaMungare zvakare kwamurehwa ikoko kuri kupfungwe. Mumba mavo mamuna Nomia Firstborn, kozotera King, kozoya Molly, kozoya Tim, kozoya Shem, kozobhasera ukupedzisira gotwe. Vasikana vanga vari vaviri, vamwe vese vana vanga vari vakomana. Akakurira imomo kumamisha ikoko akwamurehwa. Chikoro chake akaenda paMungari Primary School, secondary akazoenda paDindi Mission kwamurehwa ikoko. Shem Masangudza vachikura kudaroka vanhu vaingofarirawo zvekuimba imba izvo vachimboenda kumajiti kuyekeyo kumakungano aimbwa usiku vaiungana vanhu aika aenda ikoko zvikareka vachinombonoimba imba nekutamba ikoko kam ndo kwakauye kutangirawo kazvipo zvavo ikoko. Bamunini vake vainzi Walter anga negitare. Ndo vakadzidzisa vakomana vavo kuti gitare rinobatwa sei, rinoridzwa sei. Vakambotanga kachibhendi kavo kekutanga. Vainana Walter, Ndowa, Shemu, Timu naBotheo Mapika. Shemu akazouya kudhorobha reHarare manje mugore 1989. Kwaakazogara nehanzvadzi yake kaNomia kudziva rese kwa2 muna Matunya Street. Paya kwakuzotama kuenda unogara muna Murehwa Street kudziva rese kwa3 kwanga kuchigara King mukoma wake. So Timu naShemu vakafunga zvokuda kumbosimudzira kakeria yavo yemagitare iyo ikamu. Ndobva vasangana naDouglas Chibadura, munina waJohn Chibadura kamu. Zvakadhumana ikoko kakugirama uko kamu. Ndofunga papa neurongwa pekuti pamwe vawane kutsikisa. Douglas papo 1989 mumanga asiyana nemukoma wake kaJohn kuti atange kuzvifambira wega achizviitirawo zvake ega. Ndopa akasangana nevakomana vangaida kubhuka kastudio kuti vaone kushanda vaone kutsikisa. But kagroup kava panguva yacho kainzi Dr. Sangoma. Izita ranga rakapiwa naiye Kashemu Dr. Sangoma band. Amanaka
zvikanzi na Douglas irarite Dr. Sangoma ndokuita sasi taanganga iri anga dzimagita zvikanzi aiwa ngainzi Farai Brothers yakabva yati Shemu Masangudza apa lead guitar ya Douglas Chibadura pa vocals papo Honest Chinovama pa rhythm Walter Masangudza pa bass Douglas Dube pa bass Shingai July pa rhythm Timothy Masangudza pa drums Johnny Pirato mwene pa drums zvakare Love Mochi Vuze sub rhythm Love Mochi Vuze akazotisiya zvakare ka amushure mokunge aisirwa Poison mudoro Mugore 1991 varumama ndopa vakatsikisa kambo kawo kekutaka kainziko Ndaroora Guva. Nyadzi dzinogona kupera but yerudo saterere yeumoni inopera yeumbava inopera yerudo haikupera pano panyika ndakatora mwana wevanhu ndokuenda naye isati ndapinda pfuma ndokubva handikira izvi zvakandipinza kukuona pano panyika ndakatora mwana wevanhu ndokuenda naye isati ndapinda pfuma ndokubva handikira izvi zvakandipinza kukuona pano panyika Wachachionaka wauraya mwana wangu ndinoda mupedzere ndisati ndavinga mwana wangu Wachachionaka wauraya mwana wangu ndinoda mupedzere ndisati ndavinga mwana wangu
Kamboka kubva kuchikwata cheFarai Brothers kamboka kutanga kanzi ndakarora gosi nezvoka ndakaita urukuro nemudzimai wacho wekutanga akazoita madzimai mairika ndo akaita nawo vana vanga vakati vakaita nawo vana asi vandakakwanisa kubata nini vairi wekutanga wacho I believe wakaita naye mwana mumwe chete anonzi Yanisairita Karumazondo ndiye mudzimai wake wekumusha watingati sisu kana tiri kuti kana kuri kwedu sisu kuMalawi tinoti paakadzidzira mukadzi kuti ndakudzidzira kuita mudzimai ndiye yuyu saka ndiye ane ese. Inini sarangu rekuberekwa ndinoitwa Yanisairita Karumazondo. Makaberekwa gore ripi? Ndakaberekwa 1971. Zvinofadza chose. Makurira kupi? Ndakakurira ku UMP kuPfungwe. Kwa Mureu. Aise, mkoma shemu makasangana nawo kupi sei? Takasangana ku UMP kuku kuPfungwe. Kwataigara pamwe chete taidzidza chikoro chimwe chete pa Dindi Secondary School. Then ibva tazoitawo wanano muna ipapo maita muri secondary muchitachi? Secondary ipapo ndaita form 3. Iye toti paita ini nditi form 1. Iye anga ari form 3. Saka takazowana no iye anga apedza form 4. Ini ndandi form 3. Kurota kakudisturb yachikoro? Ongo. Makawirirana. Right, ndova mazita sebe. Alright, ndova tapinda muwanano 1987. Kuri kumusha ikoko? Kumusha ikoko. Iye hapana kwaishanda? Hapana kwaishanda. Then 1988 kutanga kwa 1988 ndopa akazoenda Harare kunotsvaga basa. Ndobva wana basa ku Dairyboard. Imi machikuseya muri kupi? Ndiri kumusha. Kwawo nevabereki wake chigara nevabereki wake. Wana basa ku Dairyboard? Ku Dairyboard. Then araita basa re ku Dairyboard? Waingoita general hand. Semunhu akapasa zvekuchikoro akanga akabudawo zvakanaka. Manga abuda ne 5 subjects. Ndoka amai masangudza pa Yanisai Karumazondo Rita komana ime right makazodi. Then wari ikoko ku DZ pa next door pa pane band rainzi Scanners International. Saka ndopa wakatanga kudzidzira zvekuimba izvi muna 1988 mo. Mazuva muri mese kumusha ari kuchikoro angasingaite zvekuimba? Angasingaite zvekuimba. Akazotangawo ku DZ. Then ndopa wakazotanga wapinda mazviri andobva wasiya basa. Mbva wasitanga kutora kuenda kumusha. Ndobva watora mukoma wake anonzi Tim Masangudza nemumwe muzukuru wota Masangudza nevamwe kumusha ikoko
vatanga kuita zvebendi vakatanga kuita zvemabhanju zvekuti zamabhanju zvezve vari kumusha ikoko vari kumusha ikoko zvekuti kudhara kwakune magaroni emafuta ma5 liters 2.5 liters wachigadzirawo magitari avo vakutotanga kuridza magitari imi muchizviona tichizviona tiri pamwe chete vachitanga kuitawo mashozi avo muzvikoro nezvakaita kwedu kune makorokoza kumazoerifa saka zvichifambawo ndokuzotsvagawo magitari vakuzofambawo zvikoro zvakasiyana siyana zviri kupfungwa ikoko vachiitawo mashozi vazoita sei watanga kuita mashozi iwayayo vakaramba vachiendera mberi kuti vachibva kufungwa ikoko vachiendawo kuna mutoko Darwen uko vachiramba vachiendera mberi vakazokwanisa kutsvaga magitari chaiyo yokuti vaikwanisawo kuzoita sei kuzoridzawo zvaizofarirwawo nevanhu vachiita mashozi then kubva ipapa yapo ndo pakazoitawo manzi yavo pane imwe yainyanya kufarirwa nevanhu yakazokwanisawo kutsikisa manzi yavo yekutanga chachayo pakutsikisa muchiri kuitondera manzi yavo yekutanga kutsikisa ndiyo yakawanzofarirwawo neveruzhinji pari zvinezvi paredhiyo tinowanzonzwawo kazhinji kacho ichiridzwawo inonzi skendei ndo yakakurumbira chose yakakurumbira zvikuru right zvadaro vakaramba vari kumusha here vakaramba vari kumusha vaimboti vakaenda kumusha vombodzoka kuno kuharare but pakuzopedzisira vakapedzisira vari muno muharare vasisiri kumusha vakapedzisira muharare vasiri kumusha rekaiti nzoti vakaramba vari vese here takasiyanawo mugore ra1989 wanano yakaitika mugore ra1987 takasiyana mugore ra1989 kureva kuti makangoita makore mairi basi ongu panga pazvarwa here mwana ongu mwana anga apo ndiani uyu anonzi Believe Masangudza Believe makamubara rini Believe ndakamubara musi wa21 June 1988 ndakamubarira kuchipatara kunyadhiri hospital musha ikoko musha right chii chakaita kuti mimi mupesane naShemu chakaita kuti tipesane naShemu ndezvekuti mukati memumanzi umo zvawaita vachifamba kudaro nekuita mumanzi vaiti vakaendawo kwavaienda kunoridza magitari kudhara kwakusina mafoni kwakune matsamba achiuya napostman matsamba achitambira muzvikoro saka vaiti vakaenda vakabva nekufungwe tozonzwa kuti wakuDarwen wakwamutoko wakupi ndaizoziva sei kuti vari kwamutoko kana kuti vari kuDarwen nematsamba yatairisifwa kuchikoro chikoro chiisiri padyo nechikoro nemashops ndopamba pana Shemu saka ndaizorisifwa matsamba yekubva kune mafriends yake yechikadzi saka yaizotambirwa nawo chikoro matsamba aya ndowerengawo matsamba ndokuzondiziva kuti munhu ari kwamutoko kana kuti ari kuDarwen yaizonyorwawo nevasikana vachinyorerana kuna Shemu kureva kuti Shemu paaipa maadresi aipa adresi yekumba aipa adresi yekumba matsamba yasvigira pachikoro imiwo tsamba yauo yakaadreswa kumurume wenyu unguzotambirwa pachikoro murume anenge asipo ndovhurawo tsamba ida kuzoti tsamba yabva kunani yakamirawo sei tsamba ongo saka zvakaitika kwenguva yakareba zvakadizvo zvakatitorei nguva zvakaitika kwenguva yakareba inosvika kana kuma5-6 months right adzoka koshasha tsamba kaidzi hatanyatsokuviriana zvedu but izvozvezvo hasiri zvakanyanya kutsvoita sei kunyanya kukanganisa sezvo ndati wechidiki otasinganyanya kuita sei kunyanya kuita kunisana kusvika pakuti takangotaurana kuti kati zvaita sei zvadarika saka nekudaro vakazoendawo Harare ndokutora nguva yakareba munhu asingatumire kana support kana anything kumwana kana anything kwandiri tichinge tione vabereki wacho zvokuti vabereki vangu ini ndivaitotumirawo support pane zvese sipo chikafu chekudya apo ndapiwa imba yangu manjini yekuti pandakabatsirwa nemwana ndakazopiwa imba yangu yekuti ndinge ndichiita sei ndichizvionerawo pamwe chete saka chekudya chekuita sei ndasisakwanisa kuzviwana saka zvaitobva kune vabereki vangu saka patora nguva murume pasina kana chaari kutumirawo vabereki ndopakazoti tadii kuti tichiita sei instead yekuti titambe chikutumirai murume wako hasi kuuya wadi kuti tishungira tigare pamwe chete saka ndizvakambotora nguva ndinesa kuti ndisiye kumba kumurume wangu ndiende kuvabereki ndakambotora kunesana nazvo ndikatora nguva ndiripo saka ndazoonawo nyini kuti izvi hazvichabatsira izvi murume wacho handisi kumuona then any support hapana ndopandakazofunga hangu kuita sei kuoneka mumusha mevabereki umu ndokuenda kunogara nevabereki vangu
vabereki vake muchivataurira kuti ndione izvo zviri kuitika vaiti kudii? Nekuti vakambotanga vaedza kutaura nemwana wavo zvakare kuti wakangosiya mudzimai hapana sapoti hapana anything uri kufungei. Saka iye semunhu zvaachiri kunakidzwawo zvemumanzizvi haana kana anything chaakakwanisa kuita sei kuti ateerere kana kuti akwanise kuti atumirewo kana sapoti. Muchireva here kuti magitara anga akutomutenderedza musoro? Ipapo handingati daro zvangu, asi kuti ndisingaziviwo kwaari kuti zvaa zvakamira sei, kuti semunhu aita magitara muchiziva kuti mashozi aita mazuva iyayo mashozi aimuwanisawo mari, asi kuti apiwo sapoti kune mudzimai kana nemhuri zvisakwanisika kuitika saizvozvo. Imimi nemadzimwene wenyu mazitezvara maiwirirana? Ongu zvakanyanyisa. Saka pamakataura kuti mimi ndakuenda vakabva vati kudii? Vakangoti hapana chatingarambidzire kuti munhu aende nekuti iye mwana wedu wacho haasi kuita sei, haasi kukwanisa kuoneka tamboedza kutaura naye, saka hapana chaari kukwanisa kuita. Ndakatozotorwawo nevabereki vangu nehanzvadzi dzangu dzakazonditora tichirongedza zvinhu kubva kumba kwachiyozokumbira kuti yoztora mwana wedu tichiendawo kumba kwedu. Haana kumboteera iye? Azonzwa kuti mudzimai aende patipere nguva ndopaakazouya. Akauya akati kudii kwamuri? Akauya akati zvakakanganisika, ndokumbira kuti muite sei mudzoke kumba tigarisane pamwe chete tiende kuna tete. Ndobva kuna tete kuya hatina kuramba kuenda, takaenda kuna tete vari pedyo nekumba kwedu ikoko. Tete wake wainziwo Amaudi. Ndobva tanotaura nyaya, saka ini ndikati munhu achakwanisa kuti tese ndidzokere nekuona situation kwandakabva uko, nekuti pekutanga ndasinganyanyo hangu kuita sei zvasati nyazomupinda mandiri, but ndakazoonawo nekusafa kwandakaita kuti wanano yacho ndichiramba ichienderera mberi handifunga kuti chichakodzera. Ndobva mamaramba pamberi patete? Ongo. Vabereki venyu vakabva vatsigira kukanzi wedu izvina neagarake? Nekuti papatora nguva, wakatsigira kuti papatora nguva vachisapota mwana kuneni chichi pasina kana anything. Saka imimi pamakazonge maakugara kwa vabereki venyu nemwana wenyu Believe, aimbobatsirawo here? Kwete, hapana kana chaimbobatsira nacho. Asvika zera ripi? Kusvika pari zvino mwana, kusvika paakasvika mukushaya chaimo hapana kana anything chaibatsira kune mwana. Asi achiziva kuti kune mwana wangu? Ongo. Zvokuti mwana akadzidziswa nevabereki vangu nehanzvadzi dzangu kusvika wapedza chikoro. Neniwo pandakasiyana naye mwana anga achiri kuyamwa, then mwana akwanisa kugore 6 months asisa mwana mukaka, ndobva ndatangawo kubva ndauyawo Harare kunotsvaga basa. Ndawana basa ndichibatsirana nevabereki vangu kuendesa mwana kuchikoro nezvekupfeka. Joa wakuna Shem Masangudza Farai Brothers. Right, chimwe chiitiko chamuchiri kurangarira amai Guru ndechipi maringa na Shemu chamungati mimi ichi ndinomborangarirawo naye zvakangondigumburowo ndezvekuti murume anowa murume wandakatanga kupinda naye muwanano
nemwana watakabereka tese uyu haana kukwanisa vungu akazoroita hake imwe mhuri but haana kukwanisa kuita any support kune mwana kusvika nhasi mwana apa 29 years. aiwa ndobvira nini chiitiko chekuti letseka kuti makambenge makagara zvezve kumbokakavadzana nekuda kwezvakati zvekuti mukaragara kuti but munhu weka papa heshi amoti angafungira uchi. Alright, tungoti pekutanga pane rekodhi yavo yavakanditsikisa iyi chinyarara skende anzi mufaniro yamushure medambudziko vanga usingade kunyoresa sere kuti skende vaida kutonyoresa zita rangu ndoda kutoisa parekodhi iyoyo kuti zita rangu instead yekuti chinyarara skende vanga vada kutoisa zita rangu kuti anzi mufaniro uchauya mushure medambudziko dhiya kuratidza kuti zvakandiitira. Zita renyu rekuti zita rangu ndinonzi Yanisai kana kuti ritaka rumazondo ndi master 2. Saka vaida kuisa zita renyu. Zita rangu paningi saka tasina kuwira saka pandakazozvinzwa ndo pandakamudza kuti handina kufara nazvo hungu muri kuimba henyu but handofana zvibhozi ndogona kusungisa kana waakuita sei waakuisa zita rangu murekodhi yako tisina kuita sei tisina kutenderana. Kureva kuti apa imimi mama tosiyana tosiyana saka yaida kuimba nezvezita renyu pamwe rangu kuti chinyarara akota mufaro uchauya mushure medambudziko ndozoti wakambopinda mukati medambudziko asi ndakuisawo zita iri mukati memumanziwo. Ko imi zvaikubata ipapi mazita akangofanana because anga asina kundiudza kuti mazita anofanana but anga asina kundiudza kuti ndozvandava kuita sei ndozvandava kuita zvaizobudawo pamumhanzi pachini sina kuita sei sina kutenderana nazvo. Ko zvakakufadzai zvamuchiri kure zvaakambokitirewo akamboramba achingokanyaka mazoesa anotombokufadzai umwewo musi. Tochimubvira pawanano asati aita hake zvemagitari izvi papasina dambudziko taigara mune zvakanaka kuwira papasina kana dambudziko pakazotanga mune zveumanzi izvi ndinoona hangu ndo pakazotanga matambudziko esai. Asi pakugarisana naye anga ari munhu akaita sei? Aiwa anga ari munhu anogarika naye munhu anga ari munhu akanyarara asina noizi kana dambudziko nevamwe vanhu anga ari munhu aigarika naye zvakanaka munharaunda kana kwandiri zvangu anga asiri munhu ane dambudziko. Kambo kamukati mimi aiwa ndikakanzwa nhasi ndinonzwa kufara kana kuti kungomurangarirawo ndekapi? Kambo ndikako kuti hanzi ndingi chinyarara skende mufaro kunyaya spero baba hanzi takagara tese mwana asati agona spero baba ikakwako saka kanondibata zvangu kambo ikakako ndikakanzwa chokwadi ikarekodhi kako ndo chokwadi zvaitika. Zvinokosha mangwana zvichapamba ende mangwana ndichazofara. Amanzo apaka vakazosiyana ka nayanisai uirana murudo ndinoshende zvinokosha mangwana zvichapamba ndokuzosangana ka mangwana ndichazofara na Joyce Chari rekati zvinhu zvakasanganisira na Joy. Joyce Chari ndakazvarwa mugore ra1971 musi wa9 September na Shemu takawanana mugore ra1992. Makasangana kupi? Takasangana Shemu aigara taigara murodhi imwe chete iye aigarawo muna mudyiwa imwomwe ndichigara muna mudyiwa kudzwarasekwa. Saka na Shemu inini ndaigara nehanzvadzi dzangu. Baba wangu akanga vafa 1992, mai wangu akafa 1971 ndakakura ndichirerwa natete. Saka tasangana kudaro vabereki nekugara kare taiziva kuti zvanga zvakaoma kuti uzikanwe kuti uri kudanana nemurume anoridza magitari. Zvairwadza vabereki kuzvinzwa. Ndofunga takadanana naShemu vabereki hanzvadzi dzangu dzikazvinzwa tikasvika pakunetsana nehanzvadzi dzangu vachiti havadi murume anoridza magitari. Shemu akasvika pakurohwa ndofunga akaroverwa panext door apa ndikatiza ndikanopinda kunext door but at the moment hanzvadzi yangu achidzokera kubasa handina kusiyana naShemu. Ndakabva ndasumuka ndikabva ndaenda paaigara tanonyaradzana nemukomana wangu kuti zvapera.
tikaramba tichidanana kusvika tazoroorana naShemu 1992 iwe taroorana kudaro naShemu takagara apo takange taakugara ku2 muna mashambanzoro tagara kudaro takaita mwana wedu wekutanga asi nekudaro ndisati ndaita mwana wangu wekutanga Shemu akange ndakamona ane mwana wake waakanga anaye waakaita nemukadzi wake anonzi Yanisai Karimazondo aibva kupi ari kupfungwe ikoko kuna Mungari saka vakangosiyanawo nekungoonetsanawo ini ndakazosvika hangu vanetsana but haana kundivigira kuti haana mwana akandiudza chokwadi tiri mukomana nemusikana kuti ndine mwana wangu mukomana ini ndikazvigachira nekuda kwekuti takange tiri murudo ndazvigamuchira kudaro taroorana ndofunga akatora mwana akabva auya naye ndikabva ndangogara naye semwana wangu tagara naShemu ndofunga takagara kwemwedzi takangewo tisati taita pamiri. wakagara kwemwedzi wese vasati vaita pamwiri vaida kuita pamwiri pamwedzi pangooneka kawanda ayayaya right Shemu waroora mudzimai wamuHarare wamudhorobha ane mudzimai wechipiri akuona futi inzwa zvakazoitika but munongozviziva semurume semuimbi pane zvinoitika kwavanofamba kwavanoita sei aisangana nezvakasiyana siyana ofunga takasvika pakuti inini pandakazoitawo pamiri pemwana ofunga pane pakunetsana kwatakambenge taita naShemu awana umwe mukadzi achiti ndiwandira kuita sei ndakugara naye ini ndikazotorwa nemukoma wake King ndikanogara ku3 kuna Murewa kudzvara sekwa nemukoma wake ndine nhumbu yemwana wangu yashingira yemasangudzi ndagara kudaro ndofunga Shemu akazouya nhumbu yaane 8 months ndakuda kusununguka akuti ndadzoka kumba akukumbira ruregerero kune mukoma wake akati tinongozvigamuchira tikadzokera zvemurudo nemurume wangu tikagara tikachengetana svika tiite mwana wechi2 ndakamuitira tichigara muna Gushungu kuri ku3 zvakare ndakange ndatama kubva kuna Murewa ndakugara muna Gushungu it's 1997 mwana wechi2 anonzi Michelle Masangudzi agara kudaro naShemu mudzimba munoonekwa zvinonetsa munoonekwa zvinoita sei asi nekuda kwerudo ini naShemu kana iye ainditadzira ini ndakange ndidzimwe nguva ndakange ndisingazvioni pamwe hama dzake chaidzo dzaitosvika pakutaura kuti mukadzi uyo wakaita sei ko wadii kusiyana nazvo chichi wamwe wazukuru wake akanga ane wazukuru wake ana Bright Murodza waigara muna Matunya ku2 vaitombosvika achiti gogo zvataona zvakadai asi nekuda kwerudo ndakange ndisingaite sei ndisingazviona ofunga takagara naShemu tikagara kwemakore 1999 tikaita mwana wedu wechi3 ainzi Liana Masangudzi tikagara kubva 93 Shemu vaishanda vari mamawadzi vakatanga vachishanda vari mamawadzi vairidza dzimwe nguva vachimbobuda vachienda kuChinoi vachienda mamwe mabhiya kwavainoridza tichingorarama daro ini noone kudawo kwekuti ndakange ndiri munhu ndisingagone kugarira maoko taingoto apo neapo ndichibatsiridzana nemurume wangu ndiwe chizukuru changu ndiwe chizukuru changu achokambo kanonziko wandigumbura kubva padambe mugara 1992 rinonziro wandigumbura
chituro akaniwaya varume vavo vaigona dziri shasha chaidzo kanimika regai timbonzwa panapa ka shemu ana amainini amaishingi timbonzwa panapa ka kushuta madrama manje iwe 1992 yo ine pamiri pashingira masangudza ndofunga akauya kuma 10 o'clock dzeusiku asvika ati tawana imba taakutama apo taigara muna mashambanzou taakutama ndikati ko tinotama tichienda kupiko zvikani taakutama kwatakatamira kwacho taienda kuna tsimba ku2 zuva rasekwa 2 ndofunga ndikati handisi kutakura magumbezi sezvo usiku hatina kuoneka varidzi vemba but asumuka tikaenda kuna tsimba kwekwe ndichisvika muna tsimba ndofunga ndakasvika ndikaona mune mukadzi arimo mukadzi uyu akanga atori mukuru kwandiri takasvikamo batagara ndofunga vakati tigare pamubhedha ndikati inikuita handikwanisi kugara pamubhedha uchi usiri wangu ndasvika ndikagara pasi ndagara pasi kudaro shema akasvikawo ndipa introduction achiti Joy awa ndiwo mainini wako awa achiudza inini kuti nditi mainini kuna mai vayo vakanga vaita sei kuna mai vayo vakwako atiwo imimi mainini awa mainini vainzi Bianca awa ndiwo maiguru wenyu awa saka mese mava vakadzi wangu maakugara mese pano nekudaro ndofunga ndakagara about 3 days vakanga vasingandibvumidzo kuti ndibude kunze kwegedhi ndagara 3 days idzodzo mumwe musi ndichitotsvaira panze ndipo pandakazosangana nemuzukuru mwana watete ainzi Bright Murodzi watete Nomiya akati ko gogo muri kunoku tiri kukutsvagai ko maakugara kupi ndofunga ndakamutsanangurira maitikira zvakaita kuti ndiwo matorerwa ndaitwa nasekuru wako zosvika wandisvitse panapa saka inini enda unoudza vanhu vese kuti mukaona ndafa ndozviti ndo mamira zvakaita Bright akanoudza mama wake audza mama wake vakasumuka vakanoudza bankuru kuna Murewa kuti ndizvo zvaita munin'ina wenyu ndofunga bankuru vakatuma vanhu vakauya vakanditora vanditora ndopa ndakaenda ku3 tagara ku3 ndofunga shemu akanotora redhiyo yangu akatora makaseti akaenda nayo kumba kuye kwa mai vaive akanogara nawo saka imima pakutorwa kwamamaita ukoko zvinhu zvakaramba zviri ukoko zvinhu zvakaramba zviri kuno kwamuri kuunzwa kwakuri kumba kwoumwe mukadzi ndokwamamuchizi muchigara kunoko saka pamainzi mimi hamufanirwe kufamba imimi nemudzimai yacho maigara muri naye muchiswera naye ipapo uyu wainzi ari kuenda kubasa ainyepera kuti ari kuenda kubasa iye achienda pagolf apo takuenda kuMeborini ndokwaienda ikoko vanotaura vaitiwo aiendawo maboyfriends ake zvimwewo izvozvo saka muchiswara muri pamba ndaiswera ndiri pamba just because vaibva vakiya gedhi otakura makiyi egedhi pamba paikiwa vanhu taigara nemakiyi ekuti landlord ainge ane yake isusu tinedu saka makiyi vaibva vatakura saka musi uyu landlord akazotsanangurirwa nana tete kuti ndiwo mamiro akaita sei azvakaita vandikunurira gedhi saka pakurara maita sei ini ndairara pasi ndofunga aiti shemu achisvika aisvikobvunza kuti ndorara papi pasi here kana pamubhedha achibvunzani aibvunza kuna Bianca Bianca obva muchisaka ungarare pasi uyaurare pamubhedha shemu orara pamubhedha saka zvakaitika kwenguva yakareba yakadi izvozvo ndofunga zvakaitika almost 4 days idzodzo dzandakagara ikoko imi muchirara pasi achirara pamubhedha yes ndipo pandakazotorwa nabankuru pandanogara nekuda kudaro Bianca akaita chivindi ndofunga akauya kwana bankuru semunhu wanga ari aizvito akauya kwana bankuru akasvika akashaudha kuti mimatora ndimuchagara naye ndimi achaita mukadzi wenyu shemu akauya zvakare akashaudha kuti imimi ndimuchagara naye mukadzi ye achaita mukadzi wenyu ini handisi kuzoita sei handisi kuzodzoka kuzogara nani naJoyce bankuru akati hazvina mhosva ndaita sei ndatambira ndaakugara nechi amukadzi wangu pandagara nabankuru kusvika nhumbu yangu yakura kudaro hanzvadzi dzangu kunoku dzakanga yaakuzvisiva anzi Stephen wacho afunga akatenga preparation akati hatizivi zvinoitika angona kudzoswa kumba mwana wedu
toita se tomugamuchira. Akatenga preparation ikagara kuno kumba panopamba. Agara kudaro banguru akatenga yawo preparation. Vatenga preparation. Musi watazosangana naShemu vachienda vaida kuenda kushow kuChinoi. Ndakange ndaenda unotenga muriwo. Ndine mwana tinashe masangudza. Tasvika kumashops kwekweyo. Ndofunga Bianga aitobva waitero Shemu. Saka takasangana nemuning'ina watsano waShemu. Ainzi Rodin akashaya. Ndiye akati ambuya muri kuitei kuno ndikati ndauya kuzotsvaga muriwo mama wadzi musupermarket. Ndapindamo ndofunga zvishuwa takapindamo ndikatendera ndikatenga zvandaida. Shemu akazouya kwandiri. Achiti muri kuita sei? Ndikati ndakudzokera kumba. Boshema akaburitsa mari achindipa. Saka zvese izvi Bianga aizviona. Azviona kudaro ndofunga Bianga akatsera. Tasvika pasite pepolice. Bianga ndipo paakatanga kundirwisa. Achiti haufanira kupiwa mari. Mari iyo ndiyangu. Ndofunga akandirwisa. Tikarwa. Tabva mukurwa kudaro svika Bianga azobatwa. Tikaendeswa papolisi. Taenda papolisi. Mapurisa akasvika akabvunza kuti ko zviri kumbofamba sei? Mapurisa ndikavatsanangurira. Vakati saka iwe hausiriwe muridzi wemurume. Muridzi wemurume ndeuyu. Saka uri kuita sei? Bianga akati izvozvo hazvinei nemi. Ndizvo zvazvinoita sezvazvinoita. Bianga kusvika avharirwa kudaro. Akarohwa nemapurisa akavharirwa. Apedza ipapo avharirwa kudaro. Ini ndakabva ndaenda kumba. Ndipo paShemu hatina kuzombogara mazuva akadzoka. Nyakuita izvi aitsvagwa chishaikwa. Nyakuita izvi aitsvagwa chishaikwa. Nyakuita zvisina yazvo aitsvagwa chishaikwa. Rega timbonzwa chimwe chiitiko chakambogumbura amai mwana. Zveyamishewo pakabva paita imwe kuti akadananazve nomwe musikana wekumbari ainzi Egi. Nanhasi kune mwana anonzi Tandi. Kuti ndizive kuti ari kupi, but mazuva apera mbuya wake vaitomboita zvokuti
mwana wenyu ndaitomboenda kunomuona, but for this moment kuti ndichinyatsozoti ari kupi, vamwe vanoti ari kumufakosi, vamwe vanoti ari kumbare, but kumbare kwa mbuya vake vakafa, mai vamai vake, iye ego wacho mai wemwana iye vakafa. Ndofunga ndaendako ndisati ndaziva kuti Shemu ari kufamba sei. Akanyepa kuti ari kuenda kushow, anyepa kuti ari kuenda kushow, pakauya mukomana unonzi Shinga waairidza naye. Auya akasvika akabvunza akati, ko mai guru mukoma varipi? Ndikati mukoma unobvunza nditoenda kushow. Saka Shingayo zvakamushamisa, ende akabvaziva kuti aurura gure rese. Vatarara kudaro, ini ndakange ndine nhamba yandakange ndanhonga musheti yaShemu. Saka nhamba ndakatora bandainyora pasi. Ndanyora pasi ndikabva ndanodzorera kapepa kaike kuna Shemu. Ndikati bossing address yenyu. Ndofunga Shemu akati kana basako rasai. Ini nhamba yangu ndanyora. Saka makuseni ndakafuma kugeza. Bandatora Shingi bandanomuendesa Greencroft. Anzadzi yangu Steven aigara Greencroft. Andangoti ndiri kudzoka, ndiri kuda kunoita se kunoendesa pane zvandoda kunochenga mutown, ndiri kudzoka mai manje. Ndabvapo ndakasvika nenhamba iye kumbare. Ndasvika kumbare pandaenda pamba pepe. Ndofunga ndakasvika pamba pacho ndakaona mai wemusikana mai vaEgi. Ndikavati ndiri kukumbirawo kuona Egi. Makasvika sei ikoko kumbare? Ndakange ndine nhamba yacho. Ndasvika ndikati ndiri kukumbirawo kuona Egi. Mai vaEgi vakati Egi ari mumba umu, endai muspare yakadai ndiwo muna Egi. Ane shamwari dzake dzakabva kudzarasekwa dzaanadzo. Saka apo Shemu aienda nemukoma wake Tim kumagirlfriends awo. Saka ndasvika imomo ndakanoka. Saka iwo vaifunga kuti ishamwari yani yaEgi yawe. Iwo ana Egi wacho akafunga kuti mumwe wawo wekumbara aita se ari kusvika. Ndofunga ndakasvika ndikaona Shemu akagara nemusikana wake, Tim akagara nemusikana wake. Handina chandakataura nawo. Chandakakwanisa kutaura ndechekuti ndakangoti nhai baba Shingi muri kuitei, only that. Ndabva ipapo handina kumira, ndakabva ndatena beki pandabuda. Mai vacho ndikangopindawo ndichisaidzira ndichibuda ndichidzokera. Pandasvika ndatora mwana wangu Greencroft ndadzoka kumba. Ndadzoka kumba havana kugara, wakabva waita show wange kune gala kuChinoi kwavaendana Oliver Mutukudzi, iye Shemu, Fare Brothers, vaimba vakangowanda vaienda ikoko. Saka inini nekuda kwokuti ndakange ndarwadziwa nepeni, ndofunga bankuru vakauya vakatopenga kumba vakati inini mukadzi wangu akangozvinzwa chete kuti ndizvo zvamaita, ndiri kuita sei ndikukuru. Asi ndakanyatsota kuti inini handina nguva yekutsvagira munhu, mukadzi wenyu anozvitsvagira ega. And for sure nanhasi mukadzi waTim haazive kuti zvakafamba sei, zvikamira sei. Ndakangozvinyarara. Ndadaro mashows aya atanga, ndofunga iwo ndo wakatanga kutakurwa vachienda. Ndadaro ini ndakasara ndikasumuka pandaenda kumbare kwekwe kuchinorwisa manje musikana wewe. Ndasvika handina kuziva kuti mumbare vanhu vakabatana sei, and vakamase akasvikira akagara Egi. Handina kutaura naye, ndofunga takasvika kutanga kumurwisa. Ndatanga kumurwisa handina kuziva kuti vanhu vauya sei. Pakazara vanhu vakaungana, dzamara vanhu vakaungana zveshuwa. Inini kana kuti ndizive kuti ndakapona sei, just because ipapo ndaifanira kuita ronda kana kutokuwara kuenda muhospital, but handina munhu akazondiponesa itsipiki Kasamba. Ndakabatwa just because panga pari padhuze nepamba paPiki Kasamba. Pandabatwa pandaenda kumba kwaPiki Kasamba. Ndasvika kumba kwaPiki Kasamba ndakavharirwa. Ndofunga iwo ana Egi nechikwata chavo mune mumbare munoziva kuti vakabatana, vakaramba vakamira pagedhi. Oliver Mutukudzi aisvikawo ipapo achiuya kuzotora Piki, anga ane mainstruments awo chichi. Saka vasvika ndofunga Oliver Mutukudzi baatsanangurirwa kuti ndiwo mamira akaita sei, akaitira zvinhu panapa, mune mukadzi waShemu harimo. Saka toita sei, ndakaiswa pakati pemaspika ndikavharwa nekumbeza. Panda Oliver Mutukudzi babuditsa motikari yake. Ndofunga vasikana vakati toda kutarisa, arimo.
ori pamutukudzi akamisa motikari yake akati tarisai munhu arimo mukati ndamusiya mukati. Takafamba kunosvika pakona. Ndisvika pakona motikari yaori pamutukudzi bayamiswa. Pandaburitswa motikari andaiswa mukati. Saka vamwe vakazozviona ndovakazotanga kutoshedzera kuti aiwa munhu atobuda naori pamutukudzi aita sei. Vakazotera motikari yaori pamutukudzi. Ini ndakanga ndatobuda ndakutauni andasiwa mutauni andauya. Yakomana ivi mukadzi mukuru kwakubuda ari pakati pemaspika zvinhu zvisina kumira faini pakaipa. Sugar pie, uri wangu wepamoyo, wepamoyo. You are my sugar pie, pie. You are my sugar pie, pie. You are my sugar pie. Kuzorora yakabva yateera kudziorisekwa kwacho. Mirai tinzwe kanimi imi kaimika. Hanzi mbare yakabva yave neuwandu hwayo kanzi mukadzi angauye panapa isisi kuzotichipisa. Regai timuteere kumba kwake ikoko. Timbonzwa panapa kuti pakasvikirwa amai Shingi ndezvipi zvakazoitika ikoko. Ngosvika pamba vasikana vakatera. Ndofunga vakauya vari 6. Vasvika vari 6 kudaro. Landlord wedu isusu vadandogara nawo anga ari mupurisa maguta pamaguta. Saka vandavatsanangurira nyaya yacho kanzi okay imi michuya ikumba kwangu kuno kumain house. Chibva ikoko. Vasikana vabva vanzi pindai. Vapinda bwa zvikanzi muri kudei. Bwa vakutaura zvikanzi muri kuziva here kuti uyu muridzi wemurume kana kuti imimi hamusi kuziva zvamuri kuita. Zvikanzi aiwa atiwinga atirwisa chichi voko vakarohwa nemupurisa wewe vakasvika kutorwazve vakavharirwa vakaendeswa kumaobra. Shemu akazonoudzwa nana ori pamutukudzi kuti ndo mamiriro akaita nyaya mukadzi wako akanga afa. Akazofona achibvunza kuti zvakamira sei. Inangwa ndira kumuudza kuti zvakafamba sei ndangoti hapana. Adzoka handina kumbobvira ndamutsamwira kana kuti azive kuti ndakamugumbukira ndakangomutambira ese mazuva ese kuti murume wangu wadzoka. Saka watangogara zvakadaro until Eguya akazosunungukawo mwana wake akauya naye kuzotirakidza. Nditoti shemu wadi kuti tiite tiende kumba kwacho kunoona mwana. Iye airamba. Mwana uya ndikatombomutora ndikambogara naye until mai wacho wazofa. Vafa mai wacho ndakaenda kunamo kwacho ndini ndikanopedza about 3 days ndiriko ndikagara nevana vavo ndakaita kunge matwins Michelle naiye Tandiwe wacho ndikagara nawo. Iye shemu akanga asingade zvachose until pavazongotorwa nanambuya wacho anozosota ari kupi. Saka imimi unhu vanhu vemagitari vairehwa nevabereki wenyu uye makazoona? Ndakanga ndazoona asi nekuda kwerudo. Zvimwe zvacho unototi kana ukatonzwa achitaurwa kuti vana ava unorwadziwa kuti vari kureva murume wangu. Nyange uchitozviziva kuti ndo unhu waonawo but nekuda kwerudo zvinotokurwadza. Just for taitoti tikaenda kana kumusha kwacho chechenzi ndo vakadzi vevana vemagitari ka. Saka imaida vemagitari maitoti chii ini nangu kutaura chokwadi ndainzwa pain and ndandisinei nazvo kana kuti vakatotaura kuti shemu irombe ndandisinei nazvo ndokuti shemu ndaimuda nanhasi ndinongomuda nyange ari kwaari ikoko ndongomuda. Saka ndizvo zvimwe zvakandituma kuti kana shungu yekuroorwa ndofunga handina. Amai Shingi makamboterawo here kumagitari kubasa kwomurume? Mukana wandakaita ndofunga tiri muno mudzwarasekwa ndakaenda kwaMawadze. Ndaenda kwaMawadze ina zvinombondifadza kuti ndingarambe ndichitera just because unoona maitikirwa zvinenge zvichiita imomo
nachiremera zvekuti mukadzi wemunhu urambe uchita follow up murume. Imimi maendera mamaita koko mamaenda kodi? Ndakange ndaperekedza kuna vamwene vatete hanzadzi iye Shemu akanga auya achiti ndoda kunoona kurikuridza murume wako. Ndipo pandakaenda ipapo nemamwe mashows avaizoita kana vaenda kumusha tiri kupfungwe vairidza kwamakazi pabottle store. Ipapo taingoenda tese kungoti just because vaingoridzira it's free, saka taingoenda vanenge vari combined others vaiwanzouya negaka moto kana kuti neNgwenya Brothers ndovaiuya, but vainyatsoona kuti that was pabreak time vaigonoshaya vanhu vadisappear, hauchaziva kuti vanhu vaendepi. Saka ndatoona kuti izvi ukada kunyatsozviteedzera iwe unotemwa nemusoro kana kuti zviri nani kuti pavanenge vachiita mashows siyana nawo, ivo vaita mashows avo vari ikoko, ivo ogara ako kumba, zvavanenge vaita ikoko ndizvozvo ozvisiya zvakadaro. Saka imimi vakanyangarika pabreak time pepa imaifungidzira chii chaiuya mupfungwa dzenyu? Semukadzi unenge uchingoti amheni wawaenda naye, just because vakadzi vazhinji vanenge vachingokomenda zvimwe zvive zvekuti uyu anozogona kuimba uye anozodai, saka ipapo manje hauzozoti munhu anga achikomenda kasi ndiye waaenda naye, uyezve ziso kana riri pastage paipai haurione zvakanaka, rinenge richimhanya-mhanya, saka unenge chingoti pamwe otherwise paranga richimhanya-mhanya pane munhu watoita se waonana naye. Uyezve izvozvo obvious kuti zvimwe zvacho vaitozoona kune vamwe vacho kuti ari pabreak unotoona atorana neumwe munhu aenda neumwe munhu, saka ndizvo zvataizofungira kuti otherwise ndo zvaaitawo iyi nekuti unenge usina kumuona. Akauya unonzi tanga tamboenda kunoputa fodya yedu kunenge taenda kunoputa fodya yedu, saka ndisina kuita sei kukwanisa kuuya. Saka iye aizongoerekana nemi mamapo here kana kuti maifana mamuvimbisa kuti tichauyawo? Kana kuri kumusha kazhinjika waitoziva kuti aiwa as a family vanhu vese vanenge vari kupi vanenge varipo, hapana kuimbisa zvinoita sei, anga achitoziva kuti aiwa mhuri yangu yese inenge iripo. Saka munenge mutoriko imimi semhuri muchitoona inenge ingori family show. Saka ndopanga bhatisa pastage imba yaiza kuti mhuri yauya muri varume titauri zvakawanda vaingoshaya otherwise 2 minutes munhu ashayikwa ozongouya kutsvaga vana vake oti it's okay zviro munhu anga ashayikwa. Saka ine hangu handina kuzombofarira kuti ndirambe ndichiteera mumashows aya. Kamboka maifarira mimi maishingi ndekapi? Pamanzi yawo yese ndoti kana ndanzwa inotishaura Gwenyambira naSpero Baba, ndoti kana dzichirira idzodzo dzinondibata. Chii? Shaura Gwenyambira ndiyo yekuti ndiyo yekupedzisira kwawo yavaizoimba kuti ndaneta kushaura ndaneta. Saka inondibata kuti saka munhu aiziva here kuti ndo song yake yekupedzisira. Spero Baba inongondifadza kuti just because aiti kukanganisira kwaaita aikumbira ruregerero nezvaakanga andiitira, saka zvinhu izvo zvinonyatsondibata kuti saka Mwari waiziva here kuti achamutora nenguva iyi. Pavana vakasara pane here watingati sisi uyu anenge achakaro kutsika masimba amudara? Pavana vakasara pekutanga ndaiona
Michelle Masangudza ndiye ainyanyoda zvekuimba nanhasi anoda, but for this moment ndakuona Shingi wacho akupinda mekuda kwekuimba ikoko. But pekutanga anenge anga asina interest nezvekuimba, but for this moment ndakutoona akudawo zvekuimba zvacho. Zvekuimba zvacho achitodza here zvababa vacho zvekuimba sungura here kana kuti akuda kungoitawo zviriko mazuva ano izvi? Zvesungura kwete. Michelle anoda gospel. Shingi anoda jazz. Asi pari zvino pane chaanogona kuridza here Shingi? Mbira nemadrums. Reketoona pakuti mazuva ekupedzisira zvakuenda zvichidzikira chicha chakuitika kuna mukoma Shemu. 2000 Shemu akatanga kubatikana nemiri. Kushanda aishanda achienda kunoridza, asi zvimwe zvacho ainyatsoona kuti munhu miri iri kuita sei iri kumutambudza apo neapo zvichidaro, but nekudaro taingoshingirira tichirarama. 2001 urwere hwakamukunda Shemu. Akatanga kurwarisisa zvekurara, basa richitadza kunyatso. Munhu aitibatsira akange ane umwe promota wake ainzi Chambati ezvine zvari kuUK. Ndiye aiuya nehanzvadzi dzangu, ndiwo vaiuya vachitibatsira kuti tuwane chikafu, tuwane renji, vana vaone chekupfeka, vaone chekuita sei. Inini ndichibatsiridza nekoko ndekuti zvinhu zvacho zvakange zvaoma. Rendi takange tisisina kuti Shemu dzimwe nguva mashows akanga asisaendi, dzimwe nguva anenge akaita sei akarara. Tagara kudaro ndofunga pakazosvika pekuti urwere hwakura. 2002 muna May mukoma wake akauya, King Masangudza akauya akamutora achiti zviri nani ndimboenda nawo kumusha tione kuti toita sei. But zvakange zviri zvezvo kungotora kuti hatina mawirirano, just because vakatora zvezvo kungoti ndatora munin'ina wangu. Ndofunga inini ndakasara ndiri pamba kuti vadiscuss kuti toita sei nemukadzi asara uyu, hapana mataurirana takaenda. Saka nekudaro nevana zvinhu zvakange zvandiomera. Chambati achimbouya achindibatsira apo neapo. Ndofunga hama dzangu ndakadziudza sehama vanotaura kuti aiwa wazviona ava vatora wavo iwo wechisarati hapana kwauri kuenda. But nekuda kwerudo ndakati inini handisi kuregera kuenda kupi kupfungwa, ndiri kuteera murume wangu. Ndofunga ndakarongedza midziyo yangu yese ndikati ndakuteera kuenda kumusha. Tikaenda kumusha kwakange kuna Shemu kwaairwarira ari. Ndikasvika asvikira Shemu akanga akuchengetwa namai vake. Ndikasvika tikatanga patsva kuchichengeta murume wangu. Takachengetana naShemu tikagara achirwara kubva muna May. June urwere hwakakurisisa kuna Shemu. Apo neapo endaiti dzimwe nguva ndomusiyawo ndoenda kunotsvaga zvekuti tirarame pamba ipapo kunonzi kunana Mazowe kunoonga chichi. Ndichidzoka pamba aisimbirwa ne Shemu aiti miri wese. Dzimwe nguva aifuma achingoti musoro, dzimwe nguva aiti mudumbu. Saka ndiro chirwere chaita kuti tinyatsoziva kuti just pos kuma doctors chaiko hakuna kuendwa zvakanyanya. Nguva yacho mari pakange pasina. Hama dzangu ndidzo dzaiti dzimwe nguva ndo waitozotora mari toendesa Shemu kuchipatara. Saka kubva ipapo Shemu akarwarisisa ari kumusha. Arwarisisa kudaro Shemu achirwara chaainyanya muupenyu hwake ndechekuti aifarira masongs ake akanga akanyora. Aifarira kuridza masongs ake iye akanga aita se anyora. Ndofunga muri muna June imomo Shemu akasvika pakuti haachagoni kufamba, haachagoni kumuka. Akanga ane radio yake. Radio yake yaigara kumusoro.
nemwana wake gotwe rake Liana Masangudzo ndiye waigara akarara naye. Masongs airidza masongs ake ana Spero Baba. Obvious masongs ake ese akanyora iyi. Ndofunga ane song imwe yaakange akuda kumboti farirei yekuti ndaneta kushaura. Ndichitobvunza kuti Baba Shingi song iyi sezvinei mukutaura murudo munenge muchingokurukura kuti makainyorerei yabva mati kanje ndimobva manzi mafa zvinobva zvanzi. Saka akanga akuzviona kuti ndakuita sei ndakufa, saka akanyora song iyi. Tiri kuseka wangu Shema akafa achitaura, haana kufa ari munhu wekuti akanga anyarara kwete, asi kuti munhu akafa achitaura. Shema aifarira vana vake, aida vana vake, uyezve Shemu inini mukadzi wake aindida. Nyangwe aiita zvevamwe vakadzi hatizvirambi kuti munhu akanga semurume. Uyezve pavaimbi obviously ndizvo zvandiri kunyatsoona kuti kana pari zvino ndongoongorora kuti ndizvo zviri kuitika, but aindida. Akasiya anyora song inonzi Spero Baba ina skende. Ndofunga achitanga kwenyora ichibuda akataura kuti Maishingi iyi nyangwe zvikaita sei mari iyi ndeyako, ngaimbira iwewe. Zveshuwa kubva ichitanga kutorwa 97 tichitanga kutora mari iyo haana kumboita kana kuti ndeyake. Mari iyo ndindaitora ndichishandisa. Achiti Maishingi nyangwe ndikafa kuzimura ndanyoresa iwewe. Saka ndaingofunga kuti munhu ari kuita sei ari kungotaurawo sekuita sematalks, but tisingazoti zveshuwa munhu aitaurawo zviri pasi pemwoyo wake. Adaro Shemu nekurwara kudaro, takagara kudaro. Ndofunga ndakanga ndakutora Shemu ndichigezesa, ndakanga ndakugezesera mumba. Kana mukasvika vanhu zvezve vanhu ndaimirira kuti vanhu vaona murwere wobuda ndogezesa murume wangu. The last day rekufa kwaShemu, radio yake yakanga iri kumusoro kuchirira iyoyo Spero Baba. Ndofunga akanga ane mwana wake gotwe Liana Masangudzo. Ava vakanga vari kuchikoro, uyu ndiye akanga ari kuenda kuchikoro. Believe akanga ari kwa mbuya vake mai wamai kwakari Mazondo. Mishero aitamba navo. Ndapedza kugezesa Shemu, but nekuda kudaro kweusiku watakarara naye Shemu, takaona change yekurwara kwake musi wa12 July. Change yandakaona yekurwara kwaShemu ndeye kudai. Akarara achishedza kubvira kune mwana wekutanga akazvarwa nababa wake kusvika kune wekupedzisira. Kuvana vake aishedza kubva kune wekutanga kusvika kune wekupedzisira. Haana kukwanisa kurara hope. Kune vaimbi waakaimba nawo, ana Douglas Chibadura, ana John Chibadura waaitamba nawo, ana Thaddeus Matsito, ana Shinga, ana timu wacho chaiwairidza nawo, aingoshedza zvezvo unge kuvhoto mukachichi. But tairara nana mai mumba imomo. Makuseni mukoma wacho akauya kubva kuno kwaHarare, achiti ndauya kuzotora munin'ina wangu kuti ndiende naye kuhospital musi wa12 iwoyo. Zveshuwa inini ndakaramba kuenda kuhospital, handidi kunyepa ndekuti ndakanga ndaona situation yakanga yaita Shemu musi wacho iwoyo haina kunge yakandifadza. Uyezve ndakanga ndine mwana uyu mudiki. Ndofunga ndakasvika pakuti kuhospital zviri nani muzotumira mari titese titere. Asi bankuru handina kuanyepera, ndakaudza kuti bankuru muchienda hazvishamise muchishedzwa zvokuti chidzokai. Ndekuti munhu aitaura zvake pameso anga akangwara, but zvaingorakidza kuti pane kamwe kachenji kakangondiitira paupenyu hwaShemu kubva musi wa12 wacho iwoyo. Pane kaunhu kakangondiitira. Saka ndapedza kumugezesa kumapasti 12 ndakati regai ndichibuda ndinowacha zvinhu zvake zvaaipfeka. Kati aninga pekutanga ndakamboti ndomusiya here, but kwakanga kuna vamwe ainzi amubayira vachitoti ko sawira wangu aripi. Ndikati akarara iye Shemu kuti agare ega nguva iyoyo kubva pakabuda vanhu mumba akanga akutya.
asi radio yairira mumba, mwana wake akanga anaye, but iye kugara ega mumba aitya. Aiti ndikabuda zvezvo but meshingi uri kuenda kupi? Dzoka kuno. Ndakazoita zvezvo ungoita zvokunzvenga, akati ndishedzerewo timu ndiye mukoma wake waairidza naye, timu airidza bass, airidza madrums. Saka ndikati timu ari kugeza, ndiri kuuya ndichita sei? Ndofunga banguru ndakazovashedza, banguru akati regai ndipedze kugeza, ndiri kuuya. Banguru vandavasiya vamumba, ini vandaita pakunzvenga ndichienda kudhamu. Masangudza aigara kudande nehama dzake, asi neruchiwa Shereni akazodanana nemudzimai wemukoma wake. Mushure mukunge wabatwa, Shereni akazosiya mhuri yake ndokutiza nemudzimai wopinda Harare. Shereni Masangudza. Hapana patina General Shereni. Ayati ndokutagara nemukadzi. Saka General Shereni aona kuti hama dzepe inzomwe Shereni wako dzaive dzoziva paaigara. Kusiya mukadzi uyu wopinda Joni uko kwaakanochonera. Asvika Joni ikoko, Shereni akapinda basa pane umwe mugodi ndokushanda zvakanaka. Nekuda kwenguva kandege tingosimudzira tiona kuti tapedzisa hedu isi. Takange takuita kugara pamba nekuona urwere. Ana tete vamwe vakaroorwa kune mamwe misha vakange vakutouya kuzogara papi, vaiuya vachirara pamba ipapo nekuona urwere hwashemu. Havana kuenda. Ndikati koima hamuna kuenda kunonga? Handina kuziva kuti vatumwa unoshedza ana tete kuti urwere huye waita se wakurisisa. Uyezve pakange papinda iye watiri kuti mubayira Sawira vanonzi Baba Agodi, ndiwo vakange vatopamba ipapo. Nevamwe vakange vatoshedzwa shemu achinzi anyarara. But radio yairira iti Spero Baba, ndo kaseti yairira. Ava vana Ushingi akanga achitamba panze, haana uzivawo kuti sezvo mwana anga ari grade 3, haana uziva kuti mumba makamira sei neudiki, vaingotamba vachingoti vanhu vari kuuya kuzoita sei kuzoona. Ndasvika gedhi rechi2 ndirichiti ndichienda pamba, ndokuti pamba pedu isusu padhuze dhuze nechikoro, tiri pakati pechikoro nemashops. Chikoro chinonzi? Chikoro chinonzi Mungari, chiri icho chaakadzidza kubva grade 1 up to grade 7. Saka ndasvika pagedhi ipapo, ndakasangana nevamwe maiguru, mukadzi waTimu Masangudza. Ndikati chandakakwanisa kubvunza ndechekuti ndakati kwakanaka here maiguru? Maiguru akangoti dai Mwari wachizorodza baba munini chete. Saka ndakafamba nedhishi rangu kuti ndizive kuti pamba ndakazosvika sei. Akanditorera dhishi ndichisvika pamba handimuzivi. Ndakasvika unanga mumba apo makange makurambidzwa vakadzi kuti vasapinde, asi ini ndakasvikopinda mumba makange makarara shemu. Shemu achinzi anyarara, vanhu zvezvo vakutoti ngaachigezeswa, but nguva yandakapinda shemu akakwanisa kutaura akati maishingi bye bye. Vanhu vakashamisika nazvo kuti chirudzii. Nguva iyo paakangoti bye bye shemu akabva azorora, and akabva azorora zvachose. Vanhu vakatora nguva vachimupeta, radio yeichirira. Vanhu vakazotozvifunga papa pekuti tiri kudii kudzima radio iyi. Vakazodzima radio, vakabvisa radio kumusoro kwake, vakatora mwana. Pakange pane mwana uyu last born aimuda zvekuti paanga ari shemu ndiwo pakange pana Liana. Azviro kuti vamwe vese akanga asingavadi, but mozva kuti pane pamwe pokuti kana uchirwara unongori pane unenge uchingoda panext pako nokuti panga pana Liana, chaidya shemu zvo chaidya Liana, chaidyawo iye Liana wacho aidawo baba wake zvakanyanyisisa. And
musi wa 18 uyo mapast 3 shemari akabva asorora. Kanonziko pasi dandaro kubva padambe rakanzero waida mari yangu korona ndiendere Fire Brothers Shem Masangudza kudandara zvako munhu wose kasibano ari kukuradzira kana ukapfuma sei kudandara zvako munhu wose kasibano ari kukuradzira. Kuti wahosi amai believe shoko reurwere rakauya sei rakawasvikira sei kwavari? Ndakarinzwa kune vamwe vagarisani veikoko kuJZT kwavaigara vanga kugara kuJZT nokuti anga amuwanano nemumwe mudzimai, saka ndokunzwa kuti munhu ari kuita sei ari kurwara. Saka nekudaro ndakashanyawo kunoona because ndakanzwa kuti munhu ari kurwara urwere hwasisina kumira zvakanaka, ndobva ndashanyawo kuita sei kunoona kuti urwere hwakamira sei ende munhu ari kunzwawo zvisei. Anga ari kumba kudziva sekwa, ndobva ndaendoshanyawo kunomuona. Achikuonai muchisvika zvakamubata sei? Zvakaratidza kumubata nekuti ndakatosvika mumba macho musina kana anything, zvichiratidza kuti mumba mune nzara, hamunawo pekutangira kana chekudya kana chii. Anga akurojo pake ega angasagara pamwe chete namukoma, zvokuti ndakatokwanisawo kuvatengera chikafu chekuti vagone kudya nemhuri mumba kuti munhu anga achirwara zvishomba musina kana pekutangira. Ndakatokwanisa kusiya ndavatengerawo chikafu nezvaaita ari kudawo kuita sei kuti adye semurwere, ndakatokwanisa kusiya ndavaita sei ndavatengerawo chikafu. Amai nini makaona varimo? Hongu ndakaona varimo. Vakakutambirawo sei? Vakanditambira zvakanaka. Zvokutoti hamuna kana dambudziko naamai? Kana dambudziko kusvikana nanhasiso tinotofambidzana naamai nini. Wakanzwa kuti mwana arwara kana iwo ndikanzwa kuti wana warwara tinofambidzana ndikavazukuru because nekuti bhirivhi akaroora ane mwana mainini waitozviziva kuti kwaya kune umwe mudzimai ane mwana, saka nemwana wangu izvo zvina bhirivhi vanofambidzana, ndo vanototi anofambidzana nawo. Kana nini tinofambidzana hapana dambudziko. Imimiwo kushayika kwamukoma makaendawo here parufu? Hongu ndakatoendawo nehama dzangu hanzvadzi dzangu dziri kuno kuHarare, zvikasanganisa napo karumazondo tafadzwa karumazondo takatobva kuno kune mota yedu yehanzvadzi yangu tichienda kumusha parufu. Regai timbonzwawo kubva kuna mukoma Shepherd Chinyandura, vakomana vaivaziva sei? Right, nini ndinozi Shepherd Chinyandura. Vakomana veFire Brothers ava ndakatanga kuvaziva kuma-90s, kuma-91, 92 kumashure-shuruku. Vachangobva kumusha kwanzi ku-UMP uzumba Maramba Pfungwe. Ndifunga vakauya vari 3, Shem Masangudza nababa iye Shem Masangudza aidza rhythm nelead. Koita baba mudiki wacho vainzi Walter, munina wa baba wawo ndiye aidza bass. Ndinipozita mukomana wandozi ainzi Honest ndiye aidza rhythm. Kozoita mukoma wake Shem Masangudza anonzi Tim Masangudza ndiye wandikuza aripo mupenyu. Kana iyo baba mudiki wacho vaidza bass ndakanzwa kuti vapenyu andizoti vari kushandira kupi. Asi uyu Honest rhythm akashaya. Ndingakuti ashaya vakazinga vakushanda nemumufana anonzi Shinga ari muno mudzivari sekwa, anova ndiye akasara achishandisa zvinhu ndiye ari kushandisa zita rekuti Fire Brothers, but mafoma members ndova ndataureva uyu Shinga kuti azoya muno mudzivari sekwa ndofunga nditatanga kumuziva achigara kunonzi kuteregwa uko kumatepatepa uko, ndobva azouyawo through shamwari yangu imwe ainzi Fox Mutika yataidza nayo, but akazobatana nevakomana Fire Brothers ivava ndo maziva ndita vakomana. Even pamainstruments ndimu ndakatanga kuvasponsor zvokuti mainstruments angu ekutanga nyini achiri manyowani ndo vanhu vakatanga kuita accident nemainstruments iwayo vachienda kushow yavo kwabhora, but vafana nekuti vafana vaigona kuzama kuti aende Shem Masangudza munhu aiziva zvaaita, zvokuti vakatomboita contract panonzi pamawadzi muno mudzivari sekwa 2 panonzi panyagwa pamashops apa. Ndifana ndo pakaita maalbums ake mamwe akanetsa ana Spero Baba dzine
masonzi aya anonzi anaskenda nana Joe ari kundimanikidza munhu aigona but munhu azongosangana nake neproblem yekuti akuzongorwara but chinondinetsa ndechekuti mukoma wake aidza madrums team Masangudza mupenyu izvozvi but ndakanzoti asabhuku here kumushaka wako ari ndiye munhu ndandishinguri kuti dai angoita something asimudzire chikwata bhozi kana akauya handisadza kumubatsira ndingoona kuita sezvandakaita pakutanga but uyu mwana washemula Masangudza ari munhu anonzi Shindi pamba pangu anosimbosvika ake but kungoti music yaada kuita inenge iri yakati siyana yababa wake vada kuita dzavo dzemangoma dzemazuva ano but izvi zvino handisi kumuona but akauya akashinga handitadza kumubatsira bhozi mwana wangu ndomutora semwana ndo mazina ndita Shemu Masangudza munhu akafowo asiyewo yake mazina yake aiwoputa ari muno mudzara seko handisi kumuona akasiyewo vana vake vaviri mukova musikana ndova ndoziva iva njoka mboka nziko pasiro idanda kubva kuna Shemu Masangudza somanda ndewere Gaka Moto nana Thaddeus Matsito ndiwo wakauya wakabatsirana nesu namo nana Shinga waairidza nawo nana Love Mochifuzu nana John wakauya wese tikabatsirana nawo tikaradza Shemu kupfungwa tamuradza kudaro vakadzokera tikasara tiri pamusha ndasara pamusha handina kuda kubva pamusha pandakange ndakaroorwa ndofunga kubva 2002 ndakagarapo kusvika ndachengeta vana vangu ndakavachengeta vese kubvira kune Believe Masangudza, Shingirai Masangudza, Michelle naLiana ndaigara nawo ndiri pamwe chete. Tagara kudaro ndofunga Mwari wakaita kuda kwawo 1997 musi wa 13 July again 2007 13 July wakatora Liana Masangudza but chakanetsa vanhu ndechekuti zuva rakafa baba wa Shingirai Masangudza Shemu ndo zuva rakafawo mwana zvino zvakanetsa vanhu zvikavarwadza nanhasi zuva iroro tinoti kana tikagara tiri mumba medu tinorirangarira zvakasimba rinotirwadza and tinoita pain iyeyo kuti tikasvika musi wa 13 July tinoti tinonyanyorwadzira kana vanhu vamwe wandinomboudza mahistory angu enyaya yekufa kwevanhu vaiya zvinovanoshamisa kuti why zvinhu izvo zvakaitika sei zvakaitika but inguva yaMwari yakanga yakwana zvayo but tinongoti ndizvo Mwari vakanga vatonga kuti vaenderane vamwe vanoti aiwa semunhu aida stereki mwana wake saka akamutora zuva iroro but tinongoti Mwari vakaita kuda kwawo ndiye anga ari gotwe ndiye akanga ari gotwe saka pari zvino ndasarwa ne3 Believe Masangudza, Shingirai Masangudza and Michelle. Shingirai ndinaye pamba akapedza form 6 yake. Michelle Believe ari kuBeatrice. Ezvinezvi Believe ane vana vairi. Saka mimi pari zvino mukurarama sei? Inini pari zvino ndiri kushanda ndiri kuMasasa Park ndiko kwandinoshanda. Saka zviri kufamba ndizvozvo kufamba kwokuti upenyu hwakaoma but kana wakagara hakuna chinhu chinobatsira asi kuti kana uchibata apo neapo zviri nani
zvinoita kuti ukwanise kuona shoma yekungoti vana vaone kudya nekukwanisa kuti vana vaone kurarama nekuenda kuchikoro, asi zviri kurwadza. Ndiapi matambudziko amakasangana nayo mushure mokunge mukoma vaenda? Mukoma Shemu pavakatisiya ndakasangana nematambudziko akawanda. 1, ndakanga ndisina wandinoti wokama wake Shemu aikwanisa kubatsira vana vakanga vasara, but andina kuzvitarisa kuti ndinofanira kunyanya kuda kubatsirwa. Ndakazvipa mutemo kuti ndofanira kushandira vana vangu vandasirwa. Ndakashanda kumusha ikoko, ndofunga handina kunyara kuti ndafirwa, ndinofanira kunyara. Ndaiwachira vanhu vemashops. Ndine mwana wandakachengeta wepachikoro wamwe mistress wakauya naye, ndaigara naye pamba ipapo ndichichengeta, ndichida kuti ndipiwe mari ndione kuchengeta vana vangu. Pamashops ndaiti ndikatora washeni ndoenda kunowacha washeni ndodzoka ndoaina. Hanzadzi yangu, ndine hanzadzi yangu yakandisira anonzi Steven Chari, iye akandibatsira, aipota achiti kana akaona mari aitumira. Nemunin'ina wangu Shamiso Chari ndogara naye, iye akaenda kuSouth, chauya nacho chaita se aipota achitumirawo kupi kumusha kuitira kunerera idzodzo dzaita se dzasara. Saka matambudziko andakasangana ndekuti mari yechikoro avaindigira chikafu vachiuya nehembe dzekupfeka, but mari yechikoro yairwadza kuwana. Asi avaka vaiuya vachikuigira yavaka ndeve kwenyu kakove kwamasangudza? Kwamasangudza ndoda kutaura chokwadi, hakuna wandingati akandibatsira. Ndekuti munoziva kuti kana wafirwa zvakaoma hanzi pabhabangu pasekesa, vamwe vanonge vachitotarisira kuti dai atobva mumusha muno adzokera kumusha kwavo. Ndoti pakatobuda mashoko ekuti vamwe vaitotaura kuti mungagare. Ndofunga neamweni wangu taura chokwadi chakabatana kudai. Handina kubvira ndavati amweni wangu vane mashoko avakataura akashata kana kuti vane zvavaitaura, asi kuti vaitondida semwana wavo, vaida vazukuru vavo, nokuti vaitorwadziwa nekunzwa kuti vamwe vanhu vaitaura mashoko. Vaitozosvika pakundodza kuti maishingi, unoziva kuti mainingi vaivayo vakataura kuti mungagare nemuroora akafirwa, kwakakufirai pamusha ipapo muchaita sei, asi inini nekuda kuti tichagara muroora. Indaitaura kuti inini mavo kana ndichenzi ndichifa ini ndichafira pano. Hapana here akamboda kugara naka? Ana banguru kune vamwe vanotaura mashoko, but inini kuna ana banguru kwamasangudza handidi kunyepa. Havana kuda kudura pachena, but vaiona kuti kune vamwe banguru vaitaura vaiita zvezvokuti kana kuti zvokuda kuita zvouganyavhu, zvokuda kutyisidzira kuti wakakuona wakamira neumwe munhu vaiita imwe shanje yekuti vanokuitira shanje yekuti unonyatsoona kuti bangura vaka vane zvavari kuda, asi kuti vachiuya vataure shoko havanombobvira vataura. Aiwaka nyaya dzenhaka kandi zvinotaurwa pajekerere munhu wese achizviziva? Aiwa, izvo zvekuti pataurwa pajekerere munhu wese achizviziva hapana akambobvira azvitaura. Saka hapana kuisa usara pavana here? Akaitwa usara pavana muzukuru anonzi Emerson Nyanzinga, ndiye wakangosiya vachiti kana tazoita uku kunozonzi kunotambwa makuwa, kana tazotambwa kwatamba makuwa vopachazoiswa baba vanonzi vasara. Saka muzukuru iye nanhasi ndosara pavana vangu kusvika nanhasi. Kana kanzi imba yapfurunuka totosvedza ye Emerson kuti Emerson uya upfirire imba, ndokuti ndiye akasiyiwa pasara pavana. Right. Ukama hwenyu nana aba munini kana nana aba mukuru tisingaise hindu vamwene wenyu vati munowirana nawo, yana aba mukuru nana aba munini nawo ukama hwenyu wakamira sei nemadzitete? Vapafa murume pekutanga zvaiita kunge zvanga zvakaoma, ndekuti panenge pafiwa vakadzi vavo vanenge vakatarisira kuti ndofunga uyu afirwa achatorwa nevarume vedu, but nekuda kwekuona kwekuti aiwa munhu wacho watiri kufungira handizvo, vakadzi vacho vakabva vangoita kunge zvezvokuti vakabva vataramuka. Ezvino izvi nana banguru vangu tinowirirana and tigere zvakanaka. Chii chaikuratidza imimi kuti vana mai guru pamwe nana mai vanenge vari kurwa shanje kuti vari kufungidzira pane zvichaitika? Ndofunga pakafa murume wangu pane vamwe mai guru
wataigara nawo kumusha, mukadzi waTimu Masangudza. Ndomwe taigara takato zvezvokuti vana vaiti vakaendako kumba kwake aisvika achikana kutovatuka zvezvokuti ibvai nherera chichi handidi nherera pamba pangu chichi. Vana vaidzoka vachisashingi akanga ane pfungwa naBelieve, vaidzoka vaona vana vagara paberere. Nzi mama zvataitwa naniko namai guru zvezvokurakidza kuti munhu ari kunyatsoda kuti arwadzise mashoko kuna mai. Kana mai varwadziwa vanoona mai masumukiro, asi nekuda kwokuona kuti hazvibatsire gadheni taiita rimwe chete. Pamwe taigona kutoti taipedza mwedzi wese tisingataudzani namai guru, kutopedza mwedzi wese tisingataudzani, tichingoita uyo adarika uyo adarika uyo adarika uyo adarika. But ini nekuda kwekuti ndakange ndisinei nezvizhinji, ndakange ndichivavarira kuda kuchengeta vana vangu ndiri pamushava, ndakange ndisingazvitarisi. Dzamara wanyatsoona kuti aiwa munhu watiri kufungidzira kuti ndizvo zvaari handizvo. Munhu akatogarira vana vake zvechokwadi, zvecho atakagara. And ivo vaitarisira kuti pamwe achasafa. And kazhinji kana munhu afirwa, vanhu vanenge vachitarisira kuti munhu achatambudzika kusvika pekupedzisira. And uyezve ndoda kungonyanyoita kuti munhu kana wafirwa usatarisire kuti aonyanyobatsirwa nana baba mukuru. Izvo ndakadzidza kuti ndoti ndaitoshama kuti wangu vana dzanga dziri nherera, yes, but handina mwana akaenda asina uniform kuchikoro. Ndaikwanisa kuvashandira vana ivo vachipfeka uniform, ndaikwanisa kushandira vana vangu vese vachipfeka boots. Saka zvinhu zvaizondifadza kuti wangu vana havana baba, but vana baba naamai havana boots, havana chii. Saka ndochivei pamurume wemunhu akadaro? Hapana chandinochiva. Saka zvinhu zvaandipa pride kuti ndizvishingise kuti aiwa ndinokwanisa kuzvishandira. Nanhasi ndichiri kukwanisa kuzvishandira, ndiri kuendesa mwana wangu kuchikoro. Pari zvino makawanikwa here? Handina. Sei musiri kuda kuwanikwa? Ndakarwadziwa, handidi kunyepa. Mukuroorwa unosangana nematambudziko anorwadza. Muimba chaimo imo mandaigara naShemu wacho chacho ndakasangana nedambudziko rakambondirwadza. Saka ndinongofunga kuti ndofunga varume vese ndozva. Uyezve chimwe chinhu chinonyanyondibata ndechekuti handidi kutongerwa vana vangu neumwe murume. It's better kuti ndichirite kuti kana kuti vazoti baba kune umwe murume, ndakaona zvakaomera. Zvakaibva. Right. Hanzi katoroma. Kambonera nzo katoroma 1993 production. Dambe ferenza wa damari yangu. Masira tseko mkoma wangu Musafare Bosha. Mazoro dzegadzikwa kunotoni kuko. Katanga township ziri kufamba riko. Skruliwe mdzuma kwa mtare kumakomoyo. Oh. Peter Kajengo mwana urungwe. Shereketi nzobana paka. Kuna chichemo chiri kubva kuna iwo amai guru ka mudzimai wokutanga. Shepherd Chinyani. Reketi vanzwe panapa. Vachitiudza chichemo chavo. Alright, ndine mubvunzo unofunga setapedza. Kuti kubva zvakatanga baba wako kuita zveumanzi sekutaura kundaita mumashure kuti hapana kana anything chakabenefita kumwana kubva mwana achitanga grade, kubva mwana aine gore kusvika pari zvinezvi mwana ndindairiritira nevabereki wangu. Iko zvezvi baba vacho wafa, mwana uyu anga achiri mudiki nofunga kuma grade 6 7, haana kana anything chakabenefita chakaoda kufa kwakaita baba wacho kusvika pari zvinezvi. Iko zvinezvi mumanzi inoinzwa kakanyanyisa ichiridzwa paredhiyo. Saka ndizoti zvinokurizwa kune kuita mumanzi izvi hazvinawo here mari mukati mazviri, ende mwana wangu hapana kana anything chaari kubenefita. Right. Pakashaika baba vake mwana uyo makaenda naye? Wangu anga atori kumusheko kuno vabereki vomudoko anga ari ndasingagara naye kunoko. Pakagoyewa zvinhu zvaShemu mwana aivepo? Aivepo, ine kunyaradza anazokwanisa kuenda hangu nekuda kwebasa.
inini ndandisipo asi mwana iwepo. Nekuti zvazvinoita ndezvekuti izvo munhu kana anga ari muimbi anosiya anyora will yekuti inini upfumi hwangu kana ndichizenge ndafa ndisisipo ndoda kuti ugoverwe zvakadai zvakadai zvakadai. Uyezve kana iri nyaya yemari yemagitare yekunziyo dzakeko pane munhu anenge akatonyoreswa ari kuenda achinokolekta mari iyoyo. Izvozvo hazvikanganiswe izvozvo. Saka nokudaro chanenge chakudikana apa ndechekuti imimi mochirondana kumhuri yekwamasangudza ikoko kuti ndiani akasiya anyorwa pawiri. Kumudzimai ere kana kuti kuhama dzacho kana kuti kumudzimai wanga ari kugara paakazoshaya. Kazhinji kacho imimi hamutangira henyu kumudzimai asi mutangira kwamainge makarorwa. Kwamanga makarorwa ikoko wacho ndo vanokubatsirai kuti muite tsvagurudzo zvakafanana naidzodzo. Ivo ndo vanenge vane masimba kana ekubvunza iye murora wavo wacho akasara aripo kuti zvakasara zvakanyorwa sei, nekuti dzimwe dzenguva kumadzimai imi kuti mukwanise kusangana mega muchaurirane munogona kutadza kuwirirana asi mukatangira nekuzasukwa. Amene munopaona pari sei? Aiwa pakanaka ndinoda kungozivawo kuti zvinofambiswa sei nekuti ndisina kumbobvira zvangu ndabvunzawo zvoti ndakangoorowo mwoyo nekusviba mwoyo sezvo baba vakubvira pekutanga wachitanga kupinda zveumhanzi vanga vasingachengetawo mwana asi wazotamukurumbira semunhu anga mune zveumhanzi akuonawo mari haana kana futi kuzobvira asapotawo mwana ashaya apa zvikari mwana haana umugoi wake vakaona. Saka ndizvozvo izvozvo munonotaura pasi nana kubvunzurudza kunana anana mwene wenyu koko madzitezvara kuti kuzvifamba sei kana aripo ana bamukuru kana ana mai nini. Dzimwe dzenguva anenge aripo anenge achitotambira dzimwe dzenguva anenge akasiya akanyoresa mhuri yake iyi yagara iripo momboedza kubogara pasi muonesana ipapo. Ndinotenda hangu. Reketi moza kana pachikomana chacho ka Shingi achimboti oturudwe ari kufunga zvekusumudzirawo magitare Shingi nzeye mudza achitaurawo iye pachake pauzima. Inini ndini Shingira Romeo Masangudza. Ndini kubva kuna mudhani ndi second born but kuna mama wangu ndini Dangwe. Mama wangu ndo second wife ya Shem Masangudza. Yono baba wangu ndini mkoma wangu panapa believe ashasine mkana mazondo but he is my brother. So tafunga kuti tisimudzire pakasira mudhara. No kuti zvinhu zvinomborema but tinoda kutsvaga by all means kuti tive tinoita zvese zvatinokwanisa. Tine zvatika mukuita music kwedu umwe adaita songora and ini ndidoita jazz but zvinhu zvedu tine chingoita pamwe chete tichibatsirana tichingosimudzirana kusvika zvaita kusvika tasvika patiri kuti tinosvika enge ndine hope nefeeling yekuti tinosvika kwese kwatiri kuenda enge tikangoita chinhu chedu semubatirano watakaita kubva nhasi zvichienda mberi I think hapana hatingambowani problem towina. Shingi iwewe uda kutedza musambo upi wamudhara here kana kuti uriko chizvino zvino uyezve kana uine musambo uda kutedzera unokwanisa kumbotiroerawo akapela yacho? Ndoda kuenda kujazz handitoda kuenda kuna mudhara still mudhara aripo follower wavo mukoma wangu ndiachakontinua nezvamudhara but ndikutanga zvangu ndoda kuenda kujazz. So ndine song yandikanyora I'm still working on it inonzi Matora. Saka ndichangoti mbijana Matora baba Matora mai Matora baba imi Matora mai Matora baba Matora mai Matora baba imi Matora mai Dema miranda yaru kanda veoja Dema miranda yaru kanda veoja Kuvatora ndichine mukaka pamuneshe
kuvatora ndichine mukaka pamunoshe imi matora baba inde matora mai matora baba matora mai. Saka chiri kutaridza kuti ribude mhanzi ichi. I think yenyati panochidiwa mari dzemarecordings plus pachine zvakawanda ntange plus sometimes I think I need to take my time kuti ndisese ndinatsoita zvinhu zvangu nemazvo zvive zvekuti pamangwana pazvinobuda uko kana Zimbabwe inozvifarira inonakidzwa nazvo. Vanoda kukubatsira vanokubata sei? Vanoshandisa namba dzangu dzefoni dzoti 0733 829 579. Kuita Facebook page yangu it's Romeo Mashangudza. Email it's romeomashangudza@gmail.com. Elegati nzo zvakareka kubva kuna iye belief wachoka dangwe raiye kuti anoti kudiko. Ini ndini ndonzi belief karumazondo. First born yashe Masangudza avaridza neFire Brothers. Ndotafunga kutangirwa pakasira baba. Chienda kumberi. Asina dambudziro kuti Masangudza tinawakakwana takanyora. Ndimina wangu shingiwa ndikwasa kuti basarane naye. Ini ndo akuyemba sungura. Sekimba kwaita mudara. Shinga rakitoza ke zejezi. Asi tine chibasa pamwe chete. Chita sekudaro. Asi pokutangira ndabatiomera kuti atina maisomenze kushandisa zvakangusiyana siyana zvino madambudziko anosanganwa nawo. Nemari kuti tikwanise kurekoda. Tandeka ndichangoimba imwe chete song. Mwari baba ndimi makatisika. Mwari baba ndimi makatisika. Samatenga ndimi makatisika. Samatenga ndimi makatisika. Ishe ondimi makatisika. Baba ondimi makatisika. Patinotadza pose ndimi munotiregerera. Patinotadza pose ndimi munotiregerera. Patinofamba pose ndimi munotitungamirira. Patinofamba pose ndimi munotitungamirira. Ishe ondimi munotitungamirira. Baba ondimi munotitungamirira. Ndinokutendai nechipo chamakandipa. Ndinokutendai nechipo chamakandipa. Chipo cheupenyu icho chamakandipa. Ndinokutendai nechipo chamakandipa. Ndinokutendai nechipo chamakandipa. Chipo chemhuri iyo yandinayo. Zvatinazo zvose ndimi makatikomborera. Zvatinazo zvose ndimi makatiropafadza. Ishe ondimi makatiropafadza. Baba ondimi makatiropafadza. Simba rose ndimi muzere naro. Simba rose ndimi muzere naro. Njere dzose ndimi muzere nadzo. Njere dzose ndimi muzere nadzo. Ishe ondimi muzere nadzo. Baba ondimi muzere nadzo. Para unofira mbawaro warizvitako kana diskuti rakadai ndokomana kwamasangudza kana ndofunga vakabatana papaya zvinoizva zvakanaka tiri zvinofamba wasvira sei kwa John Muroi hanzi takaibata neChelfM kuti dzvika takati ready kagamba rema zamanotereka aiwa chimbo changu kuti ndopokuti ndazvikuruka kuna Joyce Chari kuzoti zvakareka amaya believe me pamwe chete naye shingi Masangudza pamwe na believe me kana Shepherd Chinyanye pakuti pakahumboka maringika nenhoroondo ya iyeka Jaiguru Masangudza ndaiwa kwaari koko ngazorore murugare uye zveka aiwa kana pane vanokwanisa kubatsirawo vakomana ava vasara ava ngavabatsire nekuti hauzive kuda pamwe mangwana ndo vaimbi vedu vemangwana ivava vabatsirewo kani right amada kuteereka zira rinonzi Rapson Mane ngatisanganika mune zvimwe zvirongo nyaya masikati musa 12 koko nenguva dza 12 koko masikati ka musi wechitatu tosangana panapa uyezve kushowground uko chakahirereka chakachaya handika tosangana kushowground ikoko zvakare kamangwana kubva nenguva dza9 kunombara 12 koko titi pashowground apa nditika right Mwari wakuitire zvakanaka ini nangu ndo munotungira pasi musoro wangu usina nyanga wanditika tata.
ndokusiya mwema kana musaunyama the Paramount Chief ka amusakangana kuti musoe Friday begire masasi David Ziome Zimbabwe Chacha Kings David Ziome Zimbabwe Chacha Kings ka nemzo chishano Wazitwa ere netai